Ndambei ndabvunza mubvunzo, ndiri kuuya kuna mukoma Lincoln. Ndambei ndabvunza mubvunzo wekuti vamwe vaibvunza kuti ko vamwe havanzwe sana mukoma Lincoln asi vachitaura zvinenge zvafamba sei, zvavanotaura izvi vanenge vazvinzwa sei? Mazita Mechisamba, ndinobvunzwa navakawanda mubvunzo iwoyo, saka nhasi rega tiudini tiupindure. Ndizvozvo. Ini ndiri deaf, yes, handinzwe kana chinhu. Ndakazvarwa ndichinzwa, ndakakura ndiine chirwere chenzeve dzichibuda urwa, saka ndichikura dzichibuda urwa nzeve, dzaidya nzeve yangu kusvika yapera kunzwa. Asi chakazonyanya nyanya kupedza kunzwa kwangu, ndakamboshanda paiva nenoise yakanyanya, sezvakaita kuti kunzwa kwangu kubva kwakurumidza kudini kupera. Ndingadai ndakakwanisa kuramba ndichichovha muupenyu, asi noise pandaishanda yakaita kuti ndidini, ndibva ndaita deaf. Saka ndinokwanisa kutaura nekuti ndakakura speech yangu ikadevelopa zvakanaka. Dambudziko rangu riri pakutaura mamwe mazwi andisina kumbonzwa muupenyu. Haa, ndinotambura nekuti ndisina kumborinzwa, asi andakambonzwa, aiwa, haa, ndinoataura. Mashoko makukutu naye.